Ndinokutambirai mabuja kunhau dzanyasi zuva rokugumisira mwedzi uno waChiwabvu. Sokuziva kwenyu tiri kugara kunyepai kunenge kuine vari kunyoresa zvitupa pabodzipo nomapepa ekuzvahwa kureketa kwamangwana kusvikira musosondo vanenge vari papuraimari yopamarira nopapuraimari yopanyahondo nopapuraimari yopadzenga. Endai ipapo munyorese zvinhu zvichiri kweri kweri zviite zvakanaka. Tiringedza nhau dzanyasi dheli chinguwaya kureketa kuno kwaya gonzi nehurumende yagobvuma kuti agoite zvaakaita zvokupuwa nzvimbo dzinotayirwa manyara achibhadharwa makutukutu omari nomakanzuru. EIB kambani yache yaita kuboya kunota chaiko kwakareketiwa nevamwe vakuru. Izvozvi zvaakutorwadza kutoti kana zviri kudandi kureva kuti ari kutoita kupfa nayo mariyo isu vamwe tese tichitambura. Jacob Mafume kwaya benhuka kuguta reHarare kuti aite mutungamiri weguta sezvaakavhoterwa nevanhu. Kureketa kwanyasi kwai dare guruguru munyika ragoti iro riri kubvuma zvakareketiwa nogurukota Jurai Moyo zvokumubisa kuti ambomisiwe basa. EIB akandokwechina achimisiwa basa achindoenda achindohwina achimisa basa achindoenda achindohwina. Heno kuti zvichapera rini? Akutoita hawo kutambisana tsotsa nomari dzedu pabodzipo nonguva yedu. Iro guta reHarare nyasi raita madzonzoni kwaipapa kuno rimwe rinotakura tambo dzomagetsi dzino moto unopisa-pisa wakanyanyisa dzinoenda kurefu dziya kwaipapa ragwa rikatogwa bangori zvikutoita kutorwadza. Ipapa wozesa wagoreketa iwo kuti kuno kamotika kaHonda Fit kakagorowera ipapo ndo kakaita kuti rigwe. Ticharamba takaringa kuti zvichadini kana kuti zvichaperera papi. Tikundoti vanhu gonatsai mureke kugobatiwa ipapo nokuti magetsiyo aiwa anotoita kupondai chaiko mukandobata ipapo. Mutongi Erica Ndewere kwaiya gonzi nerare guruguru munyika areke kugobenhuka kana kubenutsiwa kana kureka zvokumisiwa basa zvaanga aita. Ipapa kwai zvokumisiwa basa zvichitoramba zvienderera mberi kusvikira atomisiwa nokutodzingiwa chaiko. Pakaita kumunyangarira. Ipapa zvakatoreketeka kuti kubva ipo agoburitsa jobhosikara paye dzache nyaya dziri kumbomira dzakatoramba dziri kuramba dzindotutirana. Idi zvakaita kuoma inonzi kudya chobenzi unoramba uchindovhunziwa mazuva ese. Ipapa kwai wari kutorwisana kuti wagomutorere dzimotika dzawanga wagomupadzo. Aiwa dai ari mwando edziendesa andodzibenhutsa hache kuitira kuti agare murunyararo pabodzipo nodzimba dzaanga ari kugara dzohurumende. Kwai ipapo vanenge vauda kutomubisa pokare. EIB kuita kunyangariwa chaiko kuita kuti uzive kuti ndisu taikuraramisa. Pakaita kunyangariwa regai tikoringa kuti zvichaenda nekupi. Hurumende yagoreketa iwo kuti kwai yagopa vanhu vakararama pasaikironi dai mbudzi dzinosvika churu nomazana mashanu. Paribagoziva kuti mbudzi idzi dzichaitisiwei kana kuti dziri kupuhwa vanhu dzakaita kudini. Paribagoreketa kuti zvinenge zvakadini. Charamba hedu takandoringa. Nyasi kunhandare yondege duku yoCharles Prince kwaitika madzonzoni. Mumwe anosvikaira kandege kaduku aita zvokuenda achiita manyawi avanga vachiita hawo nevamwe vache. EIB zvazomuwira akabva agwa nako kandege uko kwakutopfira pabodzipo. Tiri kundoti mweya wache uzorore murugare. Heno kuti zvichaburika chere munhau dzovamwe kana kuti zvichaita sei kuti tigombwa kuti zvii zvakanyatsoitika zvizere. Tichagokunyepai kana paine zvinenge zvaburika. Toringa dzomari idzi kwai nobhangi European Investment Bank ragopa kambani iyo First Capital mari iyo maeuro inoita mamiriyoni 12 anochidimbu. Aiwa tiri kuvatenda nokuitaku nokutoti kusvinu wagotiwo mari ichaisiwa mumakore manomwe ari kuteera ichigopuwa vanhu vomakambani maduku. Aiwa izvi zvakanaka izvi dai zvaenderera mberi.
Nyasi mari yonyika iri kutenga dhora ribodzi rekuAmerica kana yasvika madhora $300 anosereya nemasendi 50 nomairi, $308.52. Apa kaita kunyangariwa ukaona yagwaya kudari nhanzva iyi paliba achaimisa. Takambozvireketa izvi kuti nhanzva ichagariwa nomari iyi paliba anogona kuimisa. Ipapa kwai wagopa makambani mari inoita mamiliyoni 25 omari yokuAmerica. Hino kuti wachazvikona chere zvokuvapazvo nokuti pesepa wagara wari kuzvitadza. Iwo wamutuli Ncube wagoburika wari kuti iwo makambani ari kuita mabasa ehurumende ndo ari kukonzeresa kuti mari yonyika igogarira nhanzva. Hwii kureketa kuti iwo mutsepwede wari kuita nokuita tunhu tusvinuba ndo kuri kuita kuti mari ibve. Saka wagoreketa iwo kuti wagobhadhara makambani ya mari zvikamu 50 kubva muzana iri mari yokunze, imwe zvikamu 50 kubva muzana iri mari yomunyika. Asi mari yomunyika iyoyo wanogoipuwa mbichana aidi zvakaita kuoma chaiko. Unosaya kuti zvinombopera seiko izvozvi. Bhangi robudiriro muAfrica ragoreketa iro kuti kwai riri kutsvaka nzira dzokuti rigobatsira nayo Zimbabwe kuti ibude muchikwereti chomabhiriyoni 10 chainacho. Aidi tichagoringa kuti wachazviita sei nokuti waribe kureketa zvimwe ipapa. Ticharamba hedu takandoringa tichindokunyepai pazvinenge zvakuitikapo. Ngatitendeuke tiringedze pasi rese. Musasa Africa mafuta dzimotika akukwidziwa kusvika pamarandi anosvika 24 anomasendi 10 parita ribodzi. Aidi kuri kuita kupfiwa chaiko. Izvezvi vanhu vari kutoda kutoita zvokuenda kuratidzira chaiko kuti peno hurumende ingambwe ikareketa ikabenhutsa pasi mutengo wepeturuyu nokuti izvi zvaita kunyangariwa chaiko. Rwanda kwai yagoti iyo kana DRC ikaita pokare zvokumwaya mabhambu munyika mayo iyo ichabenhutsawo ichimwayawo. Idi kwai kandiro kanopfumba kunobva kamwe ndo zvoda kutoitika ipapa. Asi zvinoramba zvindohwadza kuti wanhu waribe kana mhosva ndo wanoramba wachindogwarashiwa nohondo yakadandi. Kutunisia kuoma kweupenyu kwaita kuti vanhu vari ikweyo vafunge zvokuti vaite zvokuratidzira pokare. Watoti iwo mwedzi uri kuuyayu wakutotanda kuda kuti waratidzire nokuti upenyu hwanyanya kuwatinya. Aidi pasi rese iri kuita kutambisiwa tsotsa. Rekai henyu Jesu agoreketa kuti mukangwa zvaakuitika zvi moziva kuti ndamumhera mukubenuka. Aidi vanhu dai tagadzirira chokwadi. kuEritrea kwai wagoitawo zvibodzizvo zvokuisa mabhambu awo kuEthiopia. Aidi zvakaita kuoma chaiko. Unosaya kuti zvichapera nei kweizvozvi. Tiri kundoimba kuti kunoreka kugumuka imwe hondo pokare inogwarasha vanhu vazhinji waringa waribe mhosva. Mambokadzi Elizabeth kwai agonzi iye anoita zvinhu zvakanyangaritsa kubvira kare chaiko nokutoti ipapa kwai wagoburitsa basa kumba kwacheko remunhu anochengeta paumba pachepo nokutsvaira nokudini asi achibhadhawa mari isingakwani kuti munhu anogara muBritain muLondonmo kwai agorarame. Unotosaya kuti zviri kubva sei, zviri kumbodini kana ivo vanhu vacho vanonyanyoidiko. Iyo makutukutu omari avo inayo asingaperi awakatibirano. Heno mabiya angu ticharamba takaringa hedu kuti wachaikona chere iyoyi kana kuti wachachinjisiwa nokudawo kwevanhu vari kureketa. Munyaya yegumisira Pitso Musimane nechikwata chacho icho Ahli kwai wakajiwa mutambo weChampions League asi zvakawahwadza wakabva watorireketa kuti kafu yakaita mutsepwede yakaita zvokuvhiringa ipapa ende ipapo zveshuwa aiwa takatozvionawo kuti kafu yakaita zvokunge yakamunangirira chaiko kuti areke kugohwina. Asi hene ikweyo mabiya angu tiri ipapo zvedu panyasi tagumira pano. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.